Nyaya chatiyana nhasika atori mahwani. Hello, good people. Murise. Chibanda rongondiseka mazuva. Munosekisere iko chibanda. Ango murise yango. Mambo chibanda. Makunzi mambo kana. Mambo. Makaonekwa mambo ndara chirenje akati ndarota muri mambo ere. Wakandigadza umambo. Aiwa, zvinoda kutendwa. Unozwa kuti kungoradza kungo appreciate vachiitirwa nachibanda. That is true. All the efforts dzamuri kuisa going off your way muchibetsera chirenje. Even myself, I appreciate you, my guy. I appreciate you. Tinotenda. Aiwa, murise Zimbabwe. Zita rangu riri pachitupa. Uncle Saint. Chanzvanzi chamaive nchigotwe. Mpamana mama. Ainda kunzi chief chibanda kana kuti mambo chibanda. Yes. Right. Ango hanzi muri kuseke chi. Ndakati ndichifamba muma street ye social media. Yes. Ndichibrowser mu comment section kama videos atoita yaya baba. Ndakaona imwe comment yakanyora kanzi udzai Uncle Saint wambomire kufamba nemari yevanhu. Hanzi Uncle Saint wakati robberwe mari yeGoFund wachirenje. All right. Saka ndakangonakidzwa ndazvingonakidza kuti wakaseka. Hanzi boys gari bomire kufamba nemari dzewani. Zvekutoti vanhu vari kuti pese pavari kutiona chifamba pepe. Vana vachingoti motikari dzinenge dzine motikari munenge mune mari. Because ikozo zvanenge chitakaenda paGoFund ka. Naka ikozo zvi paGoFund ndofunga yapa more than 10,000. Kuma US dollar kuma 13,000. Saka ndikakutokumana saka ndakangosaka Uncle Saint rochibanda. Ndubva ndatora mari. So inzwai karigeti perfectly. Uncle Saint havasi kubata mari yeGoFundMe. Number 1. Chibanda haasi kubata mari GoFund. Chirenje wachona ari kuitirwa wachona GoFund. Haasi futi kudi haasi kubata mari GoFund. Mukatonzwa kuti Uncle Saint varobhewa. Vanenge vasina kurobhewa mari GoFund. Vanenge varobhewa mari yani? Mari yavo. Uncle Saint havabate mari yeGoFund. Uncle Saint vanobata chibanda roona chief chibanda zvamuri kuti. Ndikuita ka project keuka pana. Ndatoona kuti ndikuita ka project kema-road runners. Kema-road runners. Which is a good project. So ngazvi tirege tisununguke. Anditi hazvi nzwai kuita GoFund kufanira kumisa upenyu hwachibanda. Kufanira kumisa upenyu hwaUncle Saint. Uncle Saint is having his own life to live. Chibanda andoriwo neupenyu hwaanofanira kurarama. Zvekuti iwe uri kukomplaine iwe watumwa iwe. Uyatumwa. Kana akura ma-road runner munoyamchizotenga. Hani kunzwa ndine ma-road runner. Ndikuto advertise baba. Dzakanaka kuudza. But anyway, tinenge toriwo nekumabasa okwaneti. Ichokwa. Zvakasiyana ndofunga vanoiziva ka zvandiri kutotaura izvo vanotozviziva kuti aiwa vanhu ava vanotori netumwe tumahaso twavanenge vachitoitawo kubatanza mofunga kuti zvingafamba here tikangoti toda kungotarira chete pasocial media hatidi kunyepa handiti mapeji maYouTube anobhadhara handiti but the money is not enough. Senango Saint ndine vana vakawanda handiti so ndofanira kutoita up and down kuti ndishandire mazana angu akawanda mazimaini nenyu akawanda so mungatibata murodhumu handiti this goes specially kune vada kutibata vachifunga kuti tinenge tine mari yeGoFund. Aiwa musazvidya mwoyo zvenyu. Uncle Saint havabate mari yeGoFund. Kana vachirenje havabate mari. Vachirenje vachona futika vanogara panze havagone kubata mari vachigara panze. Chibanda hazvitoite kuti ange ari anobata mari kunze kweyake yaanoadvertisa n'anga. Iyo anenge akadi zvake. Sekuru wenyika ndakuda charara. Chief tangoti vanhu vazive kuti paunoadvertisa n'anga pepe iwe hausi kutowiriranawo nazvo.
No, Chibanda Media is a platform inoaccommodata munhu wese, just like anoroya asingaroye, yes, you see, Uncle anonyepa asinganyepe. Saint TV, it's a platform zvakare inoaccommodata vanhu vese, vanhu vakauya vechechi. Ndosamakaona last week taiva kune vechechi vayo bulldozer tichiposta tichidididi, pane pabuda chingwa chevana, n'anga ikauya futi handiti tinoidii futi, tinoipa platform handiti tikangokwanisa kungoziva kuti n'anga yatiri kudhila nayo iri registered chete totomupa tati muchizive papo. Vamwe vanogara vachibvunza kuti hey, muri kuadvertisa n'anga, imi moziva kuti kuno vanotoregistiwa here vanhu aya, vanenge varitori registered, vanemapepa anotovatendera nekutovaprotecta pazvavanenge vachitodi zvavanenge vachiita. So just like machurches, ukaona uchitopinda church isiri registered scam, unoiziva here, kutopinda church isiri registered yotori scam. Chimbobvunzai mufundisi wenyu kuti chechi inoi yakaregistiwa here, ndiri kumboona mapepa echi kuti chechi yedu iri kufambirana nemutemo wenyika. Just like maplatforms edu, you find kuti angosendi nditori a registered journalist, just like Chibanda ZMC inototitendera kutoti vakomana endei munoita basa. So ndiri kungoda kungotaura ngoti ndofunga right sinira ipapo, ndofunga n'anga munombodziona kana kuma-platforms enyika dzinotombokoko kuma-programs adzinge chiita ikoko. Hapana chakamboipa, because kuna mwana unotenda muchivanhu, kuna mwana unotenda muchechi. Umwe munhu akauya akandibvunza kuti angosendi mimi ndombokuonai muchimira newechechi momira nevechivanhu, rega ndikuudzei isarudzo yako iwewe handiti hatimanikidze munhu kuti enda handiti isarudzo yani yako, hatina kumbouya tobva tati endai no, isusu tinongovapa platform, anotonzi mapaid aids handiti paid adverts, otherwise mari yacho ndofuti yatiri kutodira pamwe pachona fuel yatiri kutosevisa motikari kuti tiende unoona chirenje, yatiri kutosevisa motikari kuti ndiende ndinoona mai ano, ndo yandiri kutodira fuel kuti ndiende kupi nekupi nemamwe zvecharity zvanei chitoita, iyo yatapiwa futi nen'anga handiti. So guys, imimi ndimi anhu achiona tangokutendai ndizvozvo, but ango ngawambomire kufamba ndogara padeni, vana mainini vanofanira nzara. Aiwa, hanzimbomire kufamba, ango tierere zvitaura mucomment section nemari yegofani. Alright, aiwa, ndamira kufamba nemari yegofani, ndiri kufamba nemari yangu. Kubva nhasi mukationa mongoziva kuti angu havasi kufamba, havachafambi right. Kune vaiona ndichifamba nemari yegofani, aiwa ndichafambi nemari yegofani, ndiri kufamba kungotaurawo hedu ngoti tichiseka. Umwe munhu uchatoona umwe munhu achitokecha pavhidhiyo, aiwa garoziva pane umwe munhu anotongokecha otongo haasi kuona sense of humor kari munyaya yachona. Mwari wekudenga achitiitira zvakanaka. Nemiwo garai kudzimba kusika mari yani yachirenje yakwana. Garai kudzimba mugadzikike kudzimba kusika mari yechirenje, but toda kutenda mari chipa futi update panyaya yemari kwachirenje. Aiwa, we are getting there. Mari yedu ndofunga yakunanavira kupinda mu19,000 because nezuro vakambopa update mugroup vachiti iri kuma 18,000 plus 18,000. Saka kutaura kuno yakunanavira kupinda muchi 19 chinoti mu20. Zvandozande zvokuti patichazouya panapa tichauya panapa, it's very unfortunate kuti apa tisi kukwanisa kunoona chirenje nenyaya iyo yemabasa yamuri kutirambidzira kufamba yachona. Nhasi hatisi kukwanisa kuona chirenje. I think namangwana futi possible for some other maybe next week. Unoziva kuti vanhu vane mhuriwo tichitsvagawo mabasa, tichitsvagawo kuita sei kurarama, chida kubhalansisa kusaidi kwese, kuti kusaidi kwaangosendi kuiko kwabhalanza, saidi kwangu iko kwabhalanza, saidi kwachirenje kuiko kwabhalanza handitika. So because of my commitments we are unable to go kunoona vachirenje, but imimi musamire kuisa mari. Ndofunga kuti link rimo mu description, GoFundMe link, namba dziripo, papage pana pakatongozara mapeji vakangoti chirenje chete panobuda madetails ese. So guys, let's keep on supporting
Mr Chirenje and family kuti vapinde mumba mavo. Tasara padiki chandoza ndechekuti one day rachauya panapa nachibanda handiti takamira naChirenje that day inobva yakwana. That I'm certain, I'm very sure kuti iri kubva the next video ratichaita tina Chirenje tina Chibanda tiri vatatu mari iyoyo ichabva yakwana ipapo hakusi tisu tiyaikwanisa but tinovimba nemi tinotenda kuti mimi makambobvisa kusvika pa 18,000 close to 19,000 hamungazombokoniwe kubvisa 7 or 6,000 inenge yasara pampatime yacho inenge yatongosara 3,000 kana kuti 2 kana kuti 1. So zuva ratichauya panapa tichimira mari yedu inobva yakwana tichabva tatoanaunsa kukwana kwemari yemba yeChirenje kunobhadhara. Aiwa Mwari wekudenga vachitiitira zvakanaka. Mwari wenyasha zhinji akuitire ngoni dzizhinji. Takati GoFund mari iri kufanira kunge yabhadharwa by muswa 14. Saka muswa 13 ndo patiri kufanira kuti tipedze basa rekwaChirenje. Muswa 13. So nhasi date redu riri kuti 6. So tasarwa ne7 good days dzekuti tipedzise basa rekwaChirenje. Ayo zvakare regai ndimbokomberere maoko vana vehanzva dzangu. Thank you so much. Aiwa zita ndinonzi Uncle Saint. Chief Chibanda. Mira mani kana sekuru vachitaura. Chiiko newe? Muzukuru kaze muzukuru ka unomboitawo manyemweka. But chief futi une power. Ndine power futi. Bari muri sekuru futi ka. Sekuru wenyika, sekuru wemunhu wese. Abana guys, sekuru wenyika na chief mukuru ndiani? Nyorai comment section. Saka aiwa gotwe mbamana mai venyu. For now ndichifamba ndina Mambo Chibanda, Chief Chibanda. Chief wako, mambo wako. Much love and God bless you all.